Hello guys. This is me and my name. So ndangovuza my questions because zvokutondinetsa kubva pawangosvika nezuro kwaintoda kugara kuno forever. So I want to know chii chamumotify kuti asvike papoint yekuti auda kugara kuno forever. So mine Zimbabwe kakaita sei? It's beautiful. It's very it's beautiful. But Mangoona one place, how did you know maybe some other places not beautiful? Nangari mubhazi ne. Then ndakatanga kuona Zimbabwe for the other time. Yo, yakanaka. Yakanaka? Yes. I'm Maoka. Why Zimbabwe yakanaka? And tell them we want to stay here for what? Ndinoda kugara kuno forever. Kada kugara kuno forever. So guys, I want to tell you something. You know, I got to SA, that was 2013 if I'm not wrong. In Zimbabwe, it was not like this. I don't want to lie. Zimbabwe, I guess, now die. Maybe because I know it was not like this. And then now I was working there, grammar street and stuff, and I know this one. So, pandakadzoka kuno December. This is 2020 December last year. December yatabve. This is when I see with my way Zimbabwe yachinja yanaka. So I started to feel like pane vanhu vanenge vanouya kusa kunze kwenyika kwatinge tiri kuma-SA kunana chichi kana tuchitaura nemunhu pafoni then anongokudza kuti Zimbabwe zvakaoma, Zimbabwe kwakashata, Zimbabwe. I remember the Zimbabwe I saw it like 2013. Then I was like, pandakasvika kuvhimi kwe-SA ndakati wow. But I can tell you guys, Zimbabwe yachinja. Zimbabwe yachinja, and I want to thank President Wedu for these guys. He's doing an amazing job, and people they are building house, nice house, road dzirikugadzirwa, and mashop taitoseka nezuva tichifamba muroad inouya kwabhora kunoku mamo kaisi kunaka ikoko. And inini muno muZimbabwe ndafamba zvingaite, ende ndakudza chokwadi kubva pandakauya handambovhera ndagara pasi ndaenda nzvimbo dzakasiyana siyana hakuchisina chimusha chiya chekuti you can go kumusha utosvika toti kuno kuchi kwanaka. Zimbabwe is very beautiful and mari iri kuwanika. Chaunofanira kungoziva chiri ndechekuti masafiro auri kuita kusouth ukauya kunoku haumbosafiri sekudaro. Chingowana mukoto wako unoziva kuti ndowana mari yangu so that's all. But I can tell you kuti mudhara wedu ari kumaintaina nyika asingazvioni ega anotoriwo neshavi rake. Mudhara wedu inananga ndokupai zando dzangu. I respect you and I thank you. Ndakutotendera nevamwe vasingade kutenda. So guys, what I want you to do, take your time to come to Zimbabwe, then you see it yourself. Don't let people tell you, hey, Zimbabwe is this, Zimbabwe is that, hey, kuZimbabwe kunofiwanisa imi. Ndane 3 months ndiri muno, but I see a lot. Ndindaitofana ndatocomplaina dai makatondona ndakadzokera kuSouth Utah. But we are enjoying. We are living the best life ever here in Zimbabwe. The person who made this Zimbabwe world is very good. Very good. Very good. It's very, very good. Because now I can tell you kuti unotoshamisika kuti ukaenda kune nzvimbo unotoona different thing. Ukaenda kune and kwese kune ma-different thing akanaka. Kuye kwateti kumusha hakusisina chimusha. And aiwa kana guys, tokufanira kungotendawo president wedu aMnangagwa kuti no, mukubata basa baba. Inangu I don't want to lie. Pandakaenda kuSouth it was not like this. But now akana inangu handina that thing yekuti ndokwarira mukati nichiona zvinhu kuti zvakanaka izvi, then I'll keep quiet. I'm like my main wakatoona Zimbabwe is beautiful, then he was like the Zimbabwe is very beautiful. Today you wake up and say I want to go outside and see. When you just come outside, she was like, wow, I will stay here forever. Imagine. So guys, usaudzirwe nemunhu ari kunoku wakutumira mari. Because ukatumira mari munhu hapana paachazokudza kuti Zimbabwe kukunakidza kuri right kana tikurarama better life. Anongokudza kuti kwakaoma, anongokudza kuti kune nhamo. But here we have a freedom. We do what we want.
besides ukuba we do what we want, we have fun instead of stealing. Just come and see yourself. December yasvika guys, uyai muzvionere pamhino sefodya and handikunyepera. Zimbabwe yachinja zvokuti kana mega mukaiona munotoshamisika ndo Zimbabwe yataiziva here. And I can tell you even kune vaingocomplain kuti hey, South Africa ine beautiful road tikangodai so mazuva ano pa apo neapo pane road dzakashata ende road idzo dzakashata dzikutogadzira ende zvakutoverengeka kutoti apa pakona panenge kuoneka gomba kakare kwete kuti kutoti road yese wakutoti ndakutozesa kufamba nemota yangu. Tengai mota dzenyu muye nadzo kuZimbabwe munoenjoya. Just that madriver edu ari kudriver ndo ari kudriver serizvo and I don't want to lie. Nezuva ndakabhoekana taitofamba muroad manheru avadzose malaiti avo amene vanenge vachiexpect tapota tapinda mubridge avadzose malaiti avo down. They will keep on firing the light inside dzosewo malaiti down kuti vanhu mufambe zvakanaka. Ndo zvikukanganisika ende vanhu vazhinji vakungodriver these days vakungodriver even mara chaiku mota ndakaona mota almost 3 dzichikweshwa and like that ototiza munhu wekombi. That's not good. Hazvindo chega chiri good ichocho kuti madriver atiri kuita ndo asi okay, but pane zvimwe zvinhu garai kumusha kwenyu guys. Chimboyai muzvionere pamhino sefodya. Tengai mastand. Nangu handina mari but pane stand yanduku yatiri kuitira challenge. Haiyo ndikaiwina ndikatongovaka guys. Mwari vakanditungamira ngangovaka. Hamundioni. And kuSouth Africa you never ever see me there. Ndingatoenda kuna America uko ndichingovhizita South Africa. Hayi. Indakakugara ini. I can tell you handina nzvimbo yandisingazivi muSouth Africa. I stay in South Africa since 2013 until 2025 inoi. Ichifunga kuti how Zimbabwe ndakatoita ngati ndamuenzi but me I'm being happy and vanhu vakundibata zvakanaka neZimbabwe is take care of me. Handimi kutoona kusimba. Maziso chete nyaya yekuti maziso angu akurwadzawo zvavo but either way I'm being more handsome. So bye guys, have good day and talk on Zimbabwe. Don't forget that. Come to Zimbabwe. Don't forget. Don't forget.